22 lives, DJ Love Mode, Tman, Dobba, Tocky vibes, Tinash Mount Zion, Gangsta Legion, Kapari Bende, Dobba Don, Dinengerombe, Asigandere Uruza, 22 plus 9 kunge kazi, Dinengerombe, Asigandere Uruza, Vagamboyeta, Kusati Kwaeta, Vagacheta, Dinengerombe, Asigandere Uruza, 22 plus 9 kunge kazi, Dinengerombe, Asigandere Uruza. Tidaka zei nengoma tikufa zei titambirei nengoma tikudaka zei. Alright then, saka ndinengerombe ndihurudza, reka ndiouze vangamutsa nini kwandofamba vanondikudza nekuti ndiri mambo vasa ndinodakadza ndinofadza vajamba vatadza kuzvimisa odza zviganzi vange Dinengerombe asikandere hurudza 22 plus 9 kunge kadzi. Dinengerombe asikandere hurudza vakamboyedza kusati kwaedza vakatsvedza. Dinengerombe asikandere hurudza 22 plus 9 kunge kadzi. Dinengerombe asikandere hurudza. Ndombopika temptation vagare tichirekoda kwedu kuMount Zion. Kana ndapedza ndifa ndaenda zvangu paZion. Ndingori ayani, ini ndiri lion. Shumba shumba muchinge maita zvese, kana mapedza zvese ndinodiwa kwese, ini ndine yese. 32 Dinengerombe asikandere hurudza 22 plus 9 kunge kadzi. Dinengerombe asikandere hurudza vakamboyedza kusati kwaedza vakatsvedza. Dinengerombe asikandere hurudza 22 plus 9 kunge kadzi. Dinengerombe asikandere hurudza. Dinengerombeka vafunga rasika, ndivo vabaika nekusaziya kwandaita. Vangu mambo hauzurombe, ndakapiwa mukombe vakataura vanhu vaingoti ndiye iye ndiye kapari vende iye ndikatiye. Ndichaenda inene ngoma rangu mberiye mberi mberi, ngavasaterere ngavasandizembere nekuti ndiri kuti ngoma irori natokiye. Dinengerombe asi ndiri hurudza, vanganditsvagira vavana chavangandifudza kutondikudza kudza kudza. Astaliende kapati bende, Dinengerombe asikandere hurudza. Dinengerombe asi ndiri hurudza.